kutenda chokutendai nesupport yenyu yamakati patiri kuno kuMount Darwin. Nyangu mwana wangu achitoti kusvikika tinozvitenda kuti takakwanisa kusvika munzvimbo ino. Tinozvitenda nekuti donzvo redu rinenge risiri matongererwo enyika, uyezve hatina kuti tikuye takati toda bato iri toda bato iri. Inhau yekuti ndiniwo munhu angori passionate about traveling, uye ndiri ipapo handisi dhona wekuti hanzi ndinotori zidhona rine zvinhu kwarinozviwana ndotova nezvinhu zviya, handizvo. Ndosaka muchiona kuti dzimwe nguva unotora nepabheki 1, dzimwe nguva unotora nemapabheki 2, kungoti pamwe nowapowo nemunhu nzindaro panhingi ndouya nazvo paya muchiona chiusawo mavhidhiyo kudai. Handisi dhona wekuti ndinofanira kutenge ndakuroverwa chikonzi waifanira kunge wakaisa zvinhu kana kuti uku, handizvo. Vanhu vari muno vano makuhwa, vano makuhwa musukuru, vano makuhwa, anokusvisvire vano makuhwa. Iyo zvangu akuti pama Chigango kwenona kwasara kwatozadziwa pomba havana vana vanojanani ndakure vano vanhini. This is a guys zamana nhasi ndadzoka zvakare kuno kuMount Darwin, asi kuda ndozuva rangu rekupedzisira handiziviwo, zvinongodhipenda nemafambiro tichizongoitawo pamberi apo. Asi pari zvino ndakanimboti ndo last day rangu rekudzoka chinosubmita zvinhu. Chanyanya kuti handidzoke zvakare nhau yekuti takati takapromisa mbuya nasekuru kuti chaigirawo zvimastondido zvokuti pamwe wangu kwasangoti vange pamwe vachimwawo zvitishi chii hatizivi. Saka tiri ipapo naMbuya ava vakabva vatengerwa zvakare imwe poto yavo, nemwe akati ndai munovawedzera poto yekuti vange vachishandisa. Kune mhepo rega ndisunge juzi rangu angu Zambia takangamwa. Saka vana sekuru tava tovazovakumbira kuti vange vachiuya kuno kumusoro, because mukuona kuti nhasi tauya navazvare hwavo vachindawo kudirection yatachinda kuMount Darwin. Saka ndobva vatoti aiwa tinogona kungobatana zvedu sezvo makataura, vakataura palive stream kuti kana muchinda kuMount Darwin togona kungozobatana nekuti ndokumwe chete kwatiri kuindawo zvakare. Zvakanaka, uye muchazoona kuti pamberi apo mutakwa namai anesi kuti nekuda kwei vazenge vatiperekedza muzuva ranhasi. Saka tiri ipapo zvakare chimbotaura nasekuru. Sekuru, makasara zvakanaka here? Takasara zvakanaka. Ise muviri? Miri iri kungodaro. Kuvanhu vari sei? Iva vari right. Gogi, zviri sei? Zviripo. Makasara bho here? Handikasara musha. Alright. Gogo Chigango? Ndakasara musha sukurini. Sei kubika uku? Uri kukanga here? Kukanga poti yangu iye. Haisi kunetsa here? Kukanga. Vanhu venyaka vasati vauya here? Vasati. Vari muzhira kuuya zvavo. Vari kuzhira kuuya. Ndokunga pamwe vakatoona nasekuru wavo zvakare. Saka zvinova zvinhu zvakanaka. Saka isusu patapachenji kuda kugara. Handizivi kuti sekuru makambotestiwa hanzi iyo zvinana BP neshuga here? Handina kumbotestiwa. Vanhu vangu vachingovhunza kuti makambotestiwa here kukiriniki. Kukiriniki kunogona kunge kune chirongwa chekuti pamwe vanhu vakuru vanogona kurapwa mahara. Makiriniki aripi? Ndiziveni. Ndokumwe kwamunogona kuti mumbondotariswa ikoko kuti hakuna here pamwe zviri kukonzesa kuti pamwe hanzi muite dzungu. Saka hanzi kazhinji kacho zvogona kukonzerwa pamwe kuti maybe mumwewo hatizivi, hatisi kuti ndozviripo. Kungota nokuti vamwe vangu vakuti mogona vapa shuga, pamwe shuga iya inogona kuzondovakanganisa zvakare. Saka vamwe vangu vada kutanga vaonekwa nana chirembawo zvakare. Kati hatizozivi ipapo zvodhipenda nokuti ivo vanenge vachida yakati vanenge vasingade. Manje kuonekwa nachiremba chinonetsa kufamba ka. Alright. Ndokunonetsa. Alright. Asi tichangokusira hatina nezvakawanda stereki zvedu. Saka gogo hanzi poto zvakare. Imwe futi. Izwi. Saka kusekuru ona mambo nomwati handiti ndo sekuru chingwa ichi.
Ngwamira ndiuye nezvimwe zvacho. Chitaurai. Tapiha poto. Unapiwa boto. Ayo mabatili. Sina poto kai. Sina poto. Sina poto. O Sekuru na Gogo tauya nemafulawa neshuga nemasamba. Kari kutaza kuti masamba tarimeri nomu. Ndokuri. Nesouti. Lero tichazvitakurawo sei ipapo. Kumbowana kumwone kumbopika zvichingwa. Oh. Aiwa tiri kutenda. Vanozamatiitira. Tinozvikudza kwazvo maringa akutungamirei. Amen. Tenda Gogo. Chitaurai Gogo. Aiwa tinotenda vanozamatiitira maringa akutungamirei. Tenda Gogo. Saka guys ndizvozvo zvandanga ndavinga muzuva ranhasi tichingoti zvoni dai Gogo naSekuru vasarawo zvakanaka nanagogo vedu ava tikazenge tarasikira futi kuno tinongoya tichivaona zvakare asi muzuva ranhasi ndomboti pamwe ndo last trip yangu pamwe yemuMt Darwin asati ndasiya ndangoti pamwe saka tichakubata zvakare pachikapu chotenda tokutendai nesapoti yenyu yamakatipa tiri kuno kuMt Darwin yangwangwanangwa titoti kusvikika tinozvitenda kuti takakwanisa kusvikawo munzvimbo ino tinozvitenda nekuti donzvo redu rinenge risiri rematongerwo enyika uyezve hatina tiri kuti tikuye takati toda bato iri kana toda bato iri inhau yekuti ndiniwo munhu angori passionate about traveling uye ndiri ipapo handisi dhona wekuti hanzi ndinotori zidhona rine zvinhu kwarinozviwana ndotova nezvinhu zviya handizvo ndosaka muchiona kuti dzimwe nguva unotora nepublic 1 dzimwe nguva unokuona nemapublic 2 kungoti pamwe unowapowo nemunhu nzindaro panhingi ndouya nazvo paya muchiona chiisawo mavhidhiyo kudai handisi dhona wekuti ndinofanira kutenge ndakuroverwa chichikonzi waifanira kunge wakaisa zvinhu kana kuti uku handizvo Vanhu vari muno vano makuhwa. Vano makuhwa musukuru vano makuhwa. Ani kusvisvire vano makuhwa. Ndizvo zvangu kuti Mt Chigango kwenona kwasara kwatozadziwa pomba uko. Havana vana vanodya nani. Ndakure vano vanhini. Alright. Saka guys tichakubata zvakare pachikamu chinotevera. Bye bye.